Ndichikutambirai zvekare pano paDzirari 263 pano pachanga ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and like this video nekutena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka nezvimwe zvirongwa uchange uchingozvionera. Muri yeZimbabwe tine hurukuro yatakaita naFrank Jera Media, takaita naKismo nenaDzirari ndaive ndiripo. Hurukuro iyi yaive nyaya yaKismo. Ndiani anombodzi Kismo? Kismo ndi actress aiacta kuna Izaboom. Zvaiacta kuna Izaboom atiti akabva but ane mashoko akataura pamusoro pena Izaboom. Ataura mashoko aya, video roro ndakariposta panapa pathis YouTube channel yaratanga kuita hurukuro rine 40 something minutes, takatoriposta panapa pathis YouTube channel. Tariposta tine kamwe clip katanga tisina kuposta yandoda kukuisirai nhasi kuti mutaura zvanofuka comment section after wapedza kuona clip iroro ende ane mashoko akawanda ataura pa clip iroro. Isusu hatisiri tinge tichitaura nyaya idzidzi, tinongoenda kunointerviewa munhu otaura ega zvaanenge aida kutaura zviri pamwoyo pake. Saka musazotiroverere pamusoro penyaya idzidzi. So ndakusiya muchiona video, wapedza kuona video otaura zvaunofuka mucomment section. Ndiri pakuzivisa vanhu nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvisina nhema mukati, zvisina maside effect mukati, nyaya dzechokwadi. Kwamuri ikoko maupdates ari kusvika zvakanaka here? Zvakafanana nawo. Last week ndakaita interview na Saint. Saint, I'm not here shamwari yangu. Munozviti henyu muri sekuru veZimbabwe but you are not my uncle bro. Not at all. Ndakaita interview na Saint anditi. Because nangotaura chokwadi nyaya dzandiringotsanangura idzi anditi. Ava ameno takaita sei ne interview yoyo. Miraito. Yakakuita iwewe. Ameno takaita sei ne interview yoyo. Interview vayanzi ngaidelete. Handisi kuziva kuti akati interview because director vari kuti havazvizive zvekuti vakati but tichiita interview vakandita vari 2 naSparks. Then after interview Sparks was like interview iyi ikabuda zvinodonhedza kambani yeNizaboom. Saint unokwanisa kutaura mari yaunoda tokupa kuti interview iyoyo isapostwe and handizive kuti iwewewo Sparks beef raunaro kana kuti chauri kuda kunyanya kuhakira panyaya dzekuNizaboom kunge tsine dziri murodhi ndikutochishaya dzekuhakira pachinhu uyu inyaya dzemari. Ko inini ndakashanda 3 years. Inini ndakashanda 3 years. How does it feel? You guys mune moyo here? Do you know kuti I'm a human being ndikabayiwa ndobuda ropa? Munenge muchingotuka ye uri mbwa ye uri chi ndikakudzosera imovha manditi hanzi ana hunhu anotuka vanhu zvinyadzi. Handina hunhu pastera ripi imi muri ndimi mungotanga kundituka. Zvafanana kuti munhu osvikondirwa mbama murodhi ndikamudzosera ndobva nanzi ndiri bully. Papi pandiri bully. Papi pandiri bully pachona. Ofuchi vanhu vavo vanotuka zvinyadzika. You pretend as if muvafarire but munovada. Ukatasa page remunhu anodzidzisa zvinhu zvitsvene rine 2 followers. Rine 2 followers. Page remunhu anotaura kuti chamukhoti chako chakazodai chinhingirikini chakazodai rinenge rine mita followers. But mucomment section munonyepedzera kunge ndipe example yemufana wangu Kalafu. Anditi vanhu vanoti Kalafu hatimufarire haana hunhu agone kupfeka aite sei but Kalafu akavhura page paFacebook angasiri paFacebook ne1 week ranga ramu 39k followers. Mukunofollowerei amumuda haana hunhu but mumfollow mukudei page make Jona nongone following yakakura muri kudei izvezvo atom 40 something k followers mukudei page make follower ika ana mufundisi kuna ana mufundisi ukatotarisa izvezvi maviews chaiwo rababa charamba rikutokundwa nera Kalafu. Kalafu arutopisa vanoimba gospel. So don't pretend as if vanhu musingazive zvinhu zvinorwadza nezisingarwadzi. You can't come mucomment section mangu wondizoti panhingi pamai vako ndobva ndakusekerera kunge vako vasina ipapo zvinobuda izvozvo hazvibude. Let's be fair guys. Handizi kana vanhu isusu takaita agreement zvakafanana apa now ndakukuti muplayer minoti ichanzwika here audio yaSaint yandamufonera nhasi
Kozi zvimwe zvachona zvinenge zvakutonge ukunyepera vanhu. Audio yake Saint anachitaura naye ndichimubvunza kuti painterview mazoshinga here kunhingirikina Kusaposa. Aiwa kubhadharwa kozi uri kupi kona iwawo haisiriyo ma-call recordings acho awandi. I think Uncle Saint. Yes, Simple. Muri seiko kule? Hello? Ko interview amchaposte. Hello? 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 That interview aisisiri kupostpere. Iwe, autange neungondibvunza ndikushandire. Unotane ndimhoresawo. Ndati muri sekuru wangu basa. Inga wandati muri sekuru vakushomanyira kuti ndikopotera. Ndoda kutokurova. Uri ipi ndikurova? Ndiri kumba. Ndoda kuzokuona. Oh. Ndoda kukuona. Inini andinoziva kuti nini handisi angove hono. Ndoziya muri kumba. Manje pepe ndakaona kuti interview wakaita ndeyekupusanisa vanhu of which hazvina zvazvinotibatsira isu tine chitamari yedu kuvakomana vedu. Ayewa, batika interview yaingofana kuposta ndaona maita iwe yananaisa. Listen. Yeah? Hondo haina kunaka. Iwo hondo. Ivo vari kudawo futi hondo neni. Hondo yakanaka cause I suffered for 3 years ndichitadza kana kuchengeta mhuri yangu because of those bullshit. Mari inonaka mazuva edu. Ayewa, it's not like mari. Saka ilive fast akakubhadharai zvaitaura. Asi akataura kuti achandibhadhara. Akati ari kukupai mari kuti interview support. Aiwa, ndine mari yakawanda ndingambopuwa mari nekomana. Uncle Saint regeza ndifone. But inini hondo handidi kuti vanhu vapusane. Imimi hamusi pakunetsanisa vanhu. Ati you are just a blogger. Aitaura ini mamusiri kusaposta. Ndikaposta vanhu vachitukana uye achiti pokofu uye achiti pokofu. Ndinechito ndakutoreswa. Saka yaitwa naiza wachona ndo yakanaka here yamakaita vana jonga. Izvo zvemakuhwa handizviteerere ndati ndoda kuona iwewe. Right, nondoona henyu kuti ndiregeza ndizvitendeka interview yachona ndodzinganese cause inini handingati ndidzanyirirwe nekambwa kanonzi naiza kaikaika ika. Vakutomufonera futi naiza wacho nomuza kuti mushuri wake. Mawani. Muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira. So panhingirikina panonzi pachi call recording iyi andataura naye. Like I was mistakenly pakuti Naiza akaita interview Naiza ana interview yakati sei yakaita na Saint. But vanhu vangoya kuimbotswa ngokati interview aiona chichi here. Ndoba ndaterekeza ndange ndanzwa chi na Uncle Saint ende Uncle Saint mudairo wawo kuzoti anyadze makuwa chichi vaitonge vakatoiita interview yachona zveshwa but papa sina chi interview yakaitika ne. So inini apana mari yekuti inini munhu akashanda apiwe for 3 years. Pane mari yekubhadhara mabloggers kuti vasaposte chokwadi chandataura. Is it fair? Last time wakapiwa umwe blogger mari kuti arambe kundita interview. Yengoti arambe kundita interview. Is it fair? Mari iyoyo dai akatora akatambidza inini ndakashanda. Mukona guys, mukona pamwe aba chinyatooneka. Ichi chivanga chepashoot ichi. Ndine zvivanga hobo zvepashoot. Ende kuyakwa kana tichirowa, torowa zveriu. Unenge uchinyatsokukwaturo. Muonzwa? Yeah. Ufuchite chiti tiri pabasa. The other day ndakaenda kumba ziso richitongerwa kubuda kunze ndarowa mpama na jonga paseti. Tikati ndezvebasa. Because chiti ndezvebasa zveshuwa. But kana basa rachona rakonzi hauna chaunofanira kuwana tikutokudzvanyirira ukatoita interview yachona iyoyo udotaura chokwadi udozivisa Zimbabwe kuti inini ndiri munhu akaita sei tobva takudzvanyirira. Iwewe wachona futi newewe wachona vandakagara nawo mukazviita muchanopuwa mari guys mukazviita muchanopuwa mari alright. Mimi munogara paGlenora apa ma streets enyu ndiye padhuze dhuze muone blaze ndokuita irafu. Handisi kuseka ndokuita irafu. Ndokuita irafu guys. Handisi kuda kutombonyeka. Ndikutogara ndatongokuonesa. Zvazva kunzi hanzi ye munhu kanzi ukuzohaya magunzu utsinye chichi chazvidzidzira pamari imimi. Yeni kana uri blogger
uri pakuspreada mashoko emunhu wese. Of which aitaura ndini noti iye hondo yanga kutya pa ndeye. Vanokwira kuenda kunana Bed Bridge. Kumhanya kuenda kunoona zvikwambo zvevanhu zvabatwa isi hondo. Ihondo. Ndo yavakaona yakanyanya. Vakanzwa kuti kwakati kuonekwa Chidhoma vanomhanya. Yes, kuri nhingi n'anga zvakazodai. Hondo dzemushonga ndo dzamunogona kupindira. Ko hondo dzejustice amukwanise kudzidaira. Chamuri kukwanisa achidi hondo yipi hondo yamusingade angosendi yipi hondo yamusingade. Isusu hatina kuita taura. Even vanhu pa social media, some of the socialites, they are busy blaming me for no reason. The likes of Shugeta, you were busy in my comment section. Yeah, just grab my sister. Who's your sister? Ndibve kumba kwedu kwandiri mwana mudiki ndo yazokurira pa social media. Ukuona wega zvokutaura zvine brain kuti inini ndikurire pa social media. Pa social media ndana makamboona akakura. Pa social media ndipekutotonge pwere. Totonge mwana muchecha zvarwa nhasi. Because vanhu vachona mese munoita onge pwere. Saka tikaenzanisa brains edu tofambirana. Hoya zondo hey just grab. Hey chokadi unoudza director kuti just pay them. Atowani. Just pay them. Anduriwe justice. Unogona kakuyananisa vanhu. Angwe nongono pay them. Zvopera. Right. Muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira panapa tanichara na Chismo. Tina Frank watinaye. So ndofunga mazvinzwira musikana arada justice arati titonge nyaya yake arati director munzwe mashoko ari kutaura ari kubva kwaari kuti imimi anombotadzirana nemi ende handina problem nemi but makandivimbisa imimi kuti hanzi muchamubhadhara ende pakumuti muchamubhadhara makamisa basa makati muchamushedza nanhasi anga angomira kuti ndichashedzwa ende munhu aitongoshandira ikoko achiti ndiro basa rachona but makazongomisa nanhasi akangomira achimirira kuti achashedzwa ndizvo Kismo. Aiwa ndizvo cheshe. Frank dotiji inini hangu mashoko ese zvinisedzana da kuvhunza ka azitaura enda pinda zvakanaka ende imwe nyaya iri pangoti isu semablogger tiri pakungofambisa zvinhu zvakasangana nemunhu hatina chatawedzera kana kutapudza kana kutuka munhu of which guys ipapa pakapa handisi kuziya munozodzoka asipare imwe kana pane imwe todzoka saka tichadzoka neepisode 2 takuita haina kuperera panapa why because nawo kuti ndichitaure chaizo zvananga ndichida kunyatso kutaura handidi kunyepa makuseni mandataura dai uyu asvika in time hombe yacho taita 5 hours zvichireko hombe yacho mamusingaboigona handidi kunyepa but mukuona Naiza munhu wekuti paari kutaura neni is very humble ikutoti wakana neniwo even ndanda kutonzwa kutotonge ndine futi ndine mhosva koza kuta zvakanaka bo ayewa my sister apa neapa pamakazoita live muchituka that wasn't good ndikati ayewa ese madrama you can sort it out only kana taita sei kana tawirirano futhi some of the things you can read for yourself because unoita kunge ndikucreate after drama panapa. That's why wambomaverenga saka ndikuchipeta saka kana uri kuziya bo. So guys, my word of advice vanhu vanenge vari comment section, content creator munhu ane ropa ane nyama semi paunotuka pepe kuti chakuti chamai vako mu comment section unenge wapindwa nei unenge wakecha unenge waita sei kana munhu anongopinda mu comment section iri ndakazorimaka just leave the page, don't comment, scroll wodarika waita yauri kuita sei yauri kuita because kana wakunditukira mbereko wangu inini ndichapinda nemoyo waiziya because inini pa page pangu ndokwanisa kupindura nevideo nonyatsokudza magaramoyo chaiwo ndova ndanyatsokutukira mai vako nonototi iwewe uri mwana wehure nembavha pamwe baba wako watori minister mai vako vatori doctor anditi wobva warwadziwa nazvo kuchindidarika wononge inini ndotuka zvinyadzi kana kuti ndinoita sei. Know your comments kana uchikomenta ziya zvekukomenta kana usingazive ndabeta toti nyaya yachona ndikuirasika ndikukumbira kuexplainerwa in details wobva watsanangurirwa nyaya wonzwisisa rather than kuda kungomhanyira kujaja munhu anditi zvangofanana mumwe anogona kutotanga ipapa kuti munhu akamaka inini anti uya ati kumba kwavo ndofariro unonozvishaudhiro kunzi iwewe nemhuri yenyu yese muri imbwa dzevanhu zikazoda imbwa dzevanhu vaita sei
Imbwa dzavanhu vaita sei? Nakagona anoziva ngoparwa. Inini anondigonera mhuri yangu inononge anomugonera. Saka vanhu maopinions anosiyana hazviaffect anything. Kucomment section inini zvangu ndakazvimiririra. Ukandituka ndokupindura. Zviya zvekuti anzi zvinouraya brand hapana munhu anoda kushanda nemunhu anotuka. Variko hobo ende ndikutoshanda nevanhu vakawanda. Izva mai manje vakawandisa. Ndakatotanga kutoshanda navo pandakatanga kukutukai vanhu vanondituka. Pandandisingakutukei hapana kana zvandaitombowana. Ndaitokaura nenzara. Anyways, vanondifarira vese, cheers to you guys. I love you too. You know, it's hard kunge uri muindustry iyi. Zvinhu zvakaoma. In acting industry haina kuchipa sekuzviona kwamunoita muri kudzimba kwekuti iwewe wajusa ka-hourly data kako ungotypa kuti chakuti chako chakuti chamai vako. It's not easy guys. I'm also a human being. I feel pain. Ndikatukwa ndotorwadziwa. Ndotorwadziwa koza handipenge ndakakwana. Handingomuke ndichitaura kuti hatipere ane chikwereti changu chasina. Handina kana history yekupenga. Even baba wangu kusvika vafa vanambobvira vakambopenga. Zvekuti ndoti pamwe ndikuhakira ikoko. Mai handirwari guys. Nditori bo. Handimuke ndichiti kana kuti ndine nhumbu yauyu handisina. Yausina. Hazviite. Zvangofanira like now kutotaura kwandaita nditaura pachikuru. Otherwise ndikada kutaura zvakavanzika zvacho. You won't like it, but tati kune episode 2 because toda kumbogadzirisana zvisina hondo mukati. Saka Kismo tichamudzokera tichitenda zvikuru neattention yamapa nekuona kwamaita. Much love.